Muri Zimbabwe tiri KuRushinga munharaunda yekwa Makuni, kunove ndo pane mhuri yekwa Makombe yakashayikirwa nemwana wavo, mwanakomana anonzi Alexio, akachengetwa mushure mekunge paita tsaona yakaitika kudhamu kwavakanga vaenda kuti vanoita mutambo wavo wechipostori ikoko. Panove sekuziva kwamuri kuita pakashaya mapositori vanokwana kuitayo vasere, asi tinonzwa zvekare kuti vakapinda mudziva vakapinda vakawanda, vamwe vakazokwanisa kunge vachibuda. Vabuda kudaro vasere ava ndo vasina kuzokwanisa kunge vachibuda vari vapenyu. Kutaura kudai izvi mumusha wekwa Makuni nedzimwe nharaunda dzakapoteredza nzvimbo ino kune kusuwa kuzhinji, marenge nehama dzakatisiya, hama dzainamata muchipostori. Kuti tinatsonzwisisa zvimwe zvezvimwe zvinhu zvinoitika mukati menharaunda ino, takumbira vana Chief Makuni kuti vatirondedzere manzwisisiro avanoita chinoita kuti padziva apa payere chii, nekuti pari kunenge pari kuita sekunge pakatikanganiswei mhiko, nekuti kuchipostori vagara vanonyikana mumagungo vachienda kumadziva ivo vachinoita zvavanofanira kunge vachiita vachidzoka pasina chinenge chakanganisika. Asi panyaya yepadziva pavakaenda vachinotanga kunotiva mumadziva imomo, kana kuti vaibhabhatidzana vaita se zvese izvozvezvo, kuitira kuti zvizosvika pazvakasvika apo kuti vamwe vanhu vafire mumvura iyoyo, panenge pane chivanhu chakakanganisika. Kuti tinzwe zvizhinji zvinoita kuti panzvimbo iyoyo payere, sekutaura kwandaita tinana Chief vari panapa, ana Chief Makuni. Regai titange tivachingamidze muchirongwa nekuisa maoko. Ana Chief, tinokuuchiraiwo isu tiri ana Soko Mukanya, tinobva Hwedza, tapindawo munharaunda yenyino. Tinotenda nekuti titendera kuti titaurewo nemi. Zviya mutupo ndana Shava. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Varidzi wacho nyika. Tinotenda, aiwa, ndiye varidzi venyika. Ndikatanga nokuda kuziva, ndichitanga noari paruboshwe pangu apo. Zita renyu rakazara munoitwani? Ndetwa Sabhuku muzika, tendai George muzika. Tinotenda, tendai muzika. Alright. Toya pavari vakagara pakati. Mungosumudza mazwi kuitira kuti maiki yedu igone kukupikai. Inonzi Bernard muzika. Ndiri munin'ina waisho. Tinotenda. Vari kunze? Inonzi John Garasi. Tinotenda. Tanga tida kuti twinzwisise pakati penyu kuti angatanga kutirondedzera nyaya yatiri kukurukura nezvayo yekuyera kunoita panzvimbo apa, uye inowanika papi nezita rayo. Ndiani angatanga nekuti tsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti tinzwisise kuyera kunoita nzvimbo iyi yakashayikira vapostori? Ndomboedza ndotaura ndiri ini. Tinotenda tichibatsirana nemunin'ina wangu. Pandinenge ndakundikanawo anondibatsira. Tinotenda. Nzvimbo iyi yakaitikira zvinhu, inzvimbo ineyera. Kubvira makareko nzvimbo iyi yakanga ichiyera, nekuti mambo iyeyu wakafa. Tingada kuziva kuti nzvimbo inodaidzwa zita rekuti chii? Mambo iyi nzvimbo inodaidzwa kunzi rinonzi Hungumwe. Hungumwe. Izita redziva iri? Ise. Ndizvo? Ya, izita redziva irori. Dziva iri rinosangana pane iri murwizi rwupi? Riri rwizi muna Mazoe, panosangana Mazoe naPsvinje. Ipapo ndo panosangana, ndo pano dziva racho iroro. Saka dziva iri, ishe iyeyu uyu wakafira mudziva irori, wakagara uchigara pedyo kune dziva iroro, ndo paaigara ipapo. Saka kanonzi makore apa aigara ipapo here ishe? Kwava nemakore kuti sister generation rechitatu, nokuti iye ishe mumashuromo pakazoita mumwe pano tichitendesana dzimba dzedu. Saka iye tiri kutarisa kuti kunogona kusvika kana mazana mairi emakore, nokuti kwava mashuromo varungu vanga vasati vauya.
nokuti varungu pavakauya vakatowana mumwe ishe anga aripo anova ndiye muzukuru weiyeyo. Tikataura nemazita avo pamwe zvingabatsira kuti tinatodza kuti nhoroondo yatiri kutaura ndeyechokwadi kana muchiarangarira mazita acho baba. Nekuti uyo ainzi Kanozvarwa ndiye ishe wakafira wakakandwa mudziva iri. Mumashure meizvozvo muzukuru wakazouyazve ndiye Mutasa. Iri imba imwe chete, tiri kutaura imba imwe chete, tisiri kutaura dzimba dzose idzi. Nokuti dzimba idzi dzinoti kwakafa mumwe kunogozouyawo mumwe zvekare, kwakafa mumwe zvekare kouya mumwe zvekare, dzimba dziri nhatu dzichitendererana kudaro. Saka kana tichitedza imba iyoyi, imba yamhako iyi ina mambo uyu akakandwa mudziva uyu, kura tinoti kuna iye Kanozvarwa wacho, kouya Mutasa, kogozouya Muzika, kouya iye zvino ariko, iye zvino ishe aripo, iye zvino iyeyo anonzi ani manje aripo izvinezvi. Nekuti tinongosenzesa zita anonzi Makuni. Makuni rimwachete. Aiwa, tinotenda ngatipfuurire. Ndo zita racho rohushe hwedu hwatinoita hwese. Tiri kutaura zvokuti Kanozvarwa akakandwa mudziva imomo, chii chakaitika? Kanozvarwa muhushe hwedu hwatakagara tiri dzimba dzedu dzakadaro, pakava nekukakavadzana kwakazoita kuti pazova nokukurwiwa kuti imwe imba yakazouya mumashure mekukakavadzana pava nokufungirana. Pakufungirana kwakaitwawo imwe imba pakava nekufiwa. Saka vaiva vakarwadzwa nazvo, ndokubva wauya kwaigara ishe uyu achigara pedyo nedziva iro riri. Saka paigara pedyo nedziva iro riri ndipo vakauya vanavo, vakaona vana vacho vakaita izva. Uyu baba uyu haasi ndiye akaita izva, mambo uyu, asi vana ndiye vakanorwisana pavana woga woga. Vana vakarwisa Kanozvarwa ndeve tingati vanga vari vekumhuri ipi? Imhuri yanyausasa. Yanyausasa ndiyo vakarwisa imba, ndiyo vakazouya vakazorwisa mambo uyu. Saka ukoma vanomuning'ina kuti Mako, Nyausaso naNyatsama nemukuru wavo Nyambabvu wese imba imwe chete, vana vomunhu umwe chete wese. Saka imba imwe chete dzakadai idzi. Saka uyu wepakati uyu mumwe uyu Nyausaso uyu ndiye akatanga kufiwa, akazoita kuti azova neshungu, azouya kunorwisa kuya kuna uyu mambo anga aripo uyu. Saka mambo uyu zvavakasvika padziva apa, wakamuona ari pairi mwafodya yezvikwarimba, zviya zvikwarimba zvinorimwa zvezvo. Ipapo ndo paaitora mudende yake achidiridza fodya yake, achidiridza fodya yake. Saka pavakasvika vakaona mhuri iya yavaitsvaga vaning'ina vavo vaiva hama dzavo idzi, wewe vana vamadzikoma pamwe chete apa, vanga vatiza vaenda. Saka pavakasvika ipapo vatiza aenda, ndokusvika kunzi ko vana venyu vari kupi baba? Zvikanzi vaenda nepapa, teverai. Saka pavakatevera vakatadza kuvabata, ndokuchidzoka zvikanzi ndimi mavati vatize, touraya imimi. Saka ndo pavakatanga kuuraya baba. Saka pavakatanga kuvauraya vakaramba kufa, vakaedza nopavavaigona, vakaedza mapfumo, vakadii, vakaramba kufa. Zvavazoramba kufa ndokubva vazodii, ndokuzoti mashure ndokuzovadimbura musoro. Vavadimbura musoro, pavakavadimbura ipapa apa hapana kubuda ropa, paingobuda mukaka ndowaibuda ipapo. Saka vakavatora vakavakanda mudziva irori, iri Hungumwe iroro, ndimo vakavakanda imomo. Vadimbura musoro, mutumbi ndo wakakandwa mumvura. Mutumbi ndo wakakandwa mumvura. Musoro vakazonotakura vachidzoka nawo kuya kudzinza kuya kuna vanga variko kunoku kwakabva vanhu vaya vaiva yakanga vatuma kanzi aiwa mai takati uyai naye kwete kumuuraya, zvamatoita makanganisi. Saka vaiva pavakazodzoka avo vakanda mutumbi mumvura umu, vakagara semasvondo maviri urimo mvura imomo, hauna kuora, hauna kudyiwa nohove, hapana chavakaitika ipapo. Pavakazotora mutumbi iwowo kuti wasanganise musoro nemutumbi, ndipo wakazosangana mutumbi. Asi sekunzwa kwakatakazoita kuri kunzi kuna Sahwira wake ainzi Kanzuru, ndiye aiziva zvaiitika kuti chii chiri kukonzera kuti mutsipa usabatana nemusoro uyo ubude mukaka. Saka zvikunzi ndiye akauya ukadzorera izvozvo izvo, ndokubva wadzoka mutsipa nemusoro pamwe chete, ndopakatanga kubuda ropa.
Mumashure mekubuda ropa ndopa wakazonomuiga paya panosangana rukova riya Chinje uya naMazove. Tikudzokera panyaya yeropa, mutumbi wagara masvondo maviri, musoro uri kumwe, mutumbi uri mumvura. Ipe kutanga waibuda mukaka, pazvakadzokesedzanwa kuzvibatanidza kudai ndopakatanga kubuda ropa. Ndopakatanga kubuda ropa. Zvinhu zvoshamisa ka? Zvinoshamisa. Saka ndakusiyira kwewawa kuti wambokwidzawo nyaya yacho vachienda mberi. Mutumbi wabatana. Mutumbi wabatana. Ningirikini pana mambo. Anga achichekwa uyu anzonzi zvabatana kudaro ndopakatanga kubuda ropa. Ipapo tichienda kumberi. Mutumbi wabatana akaramba kufa futi. Mutumbi wabatana zvino ropa raakuchibuda ndopakatanga kuchipupa munhu kurakidza kuti zvinhu zvasangana munhu uyo akuchipupa zvekuchiti akuchifa manje. Asi kuti achifa pakachizonzi no inini kuti muchindiuraya ndife kuti ndichifa endai munotora kamwana kadiki kasati kaakuzwa bonde kumotora nhungo yepamusuwo Pemba kamwana ikoko kundibaya nenhungo iyoyo ndokuti mundikwanise kundiuraya. Ndokubva vanotora kamwana saizvozvo ndokubva vatora nhungo iya ndokuchivabaya nayo ndopa wakachitanga kuchipupa kupupa ndokusvikira munhu kuti ndopa wakachizotora mutumbi uya ndokwakuchinouradza pakati perukova kuti Mazove naChinje. Pakati ipapo kunzi munondiisa panotonhorera, musandiise munzvimbo inopisa nokuti mukandiisa munzvimbo inopisa munoparara. Ndiisei munzvimbo inotonhorera. Ndopa wakanoisa pakati pemarukova. Mufi chifa vanhu vari kutaura vasati vavigwa. Watova mutumbi uya pawajoinidzwa. Wakuchitaura wakutobwaira maziso chichipo wakutobwaira. Mushure mamwe vafa kwe2 weeks. Kwakutanga kubwaira ropa richibuda. Vachitaura. Wakuchitaura officially kuti inini kuti muchitondigona kutundura nokuti zvemaurayira amangani mandiita yese amaigona kundiuraya. Kuti munyatsonditi ndafa. Itotora kamwana kadiki kasati kaziva bonde kamukomana motora bango ripanhongo yemba ndo kanondibaya kamwana ikako ndokuti ndife. Mambotaura nyaya yemukaka. Mutumbi pawanga uri mumvura waibudawo futi mukaka. Waibuda mukaka zvokuti dziva rese rakanga rakatochizara mukaka. Mvura yakachena pakuzara mukaka panguva yese pa 2 weeks omo dzakagarwa mumvura imomo wanga uri mukaka chitoingobuda. Hapana howe ikakwanisa kudya hangu yena mvuu dzaigara imomo hapana chaichikwanisa kuafekta munhu yangogara sezvazviri kusvikira pazojoinidzwa musoro iwoyo. Vachingojoinidzwa musoro iwoyo hapana chimwe chivanhu chakaitika here futi panguva yekunze kwokubuda mukaka nekuti pavakajoinidzwa pakabva pakabva patanga kubuda ropa. Hapana zvimwe zvakaoneka here zvinenge zvakana mhondoro mazuva iwayo kana mushure mekunge watoviga munhu waviga munhu wachiti tapedza nazvo mangwana adi tombonotaisa kuti munhu wevatakaviga uyauya zvakamira sese zvatangoita ipo pauti vanhu vamukira kumakuva wambonotaisa kuti kwakamira sei. Kwakunosvika vachiona pamusoro peruware riri papo vakasvika vachiona paine mhondoro yanga iripo. Panga mhondoro iyi yanga ine manhirikini avanoti maringa masipoti white makumbo ari ewhite kumashure nekumberi ari ewhite. Ndokubva wadzoka nonzi ambuya kutaura kumudzimu svikiro ranga riripo panyahowe kunzi ambuya uku kwatasvika kudziva tichinotarisa Kanozvarwa uyoyo taona kuine mhondoro yanga ikarara pamusoro pedombo repadziva paya padziva iroro ratitaura nezvaro nhirikini kunzi vazukuru kana matoona zvakadaro kutaura kuti Kanozvarwa atomuka yatova mhondoro vazukuru motongwarira nokuti zvazvatova izvozvizvi yatova hondo yamazvitsvagira. Zvishuwa zvadaro mhondoro yechingopedza kuti mhondoro havachazoti mhondoro yafamba sei vaivaka matara yavaiti kana kudhara mavaivaka matara kuitira nyaya dzemhondoro idzi dzoti unogona kudyiwa ukangovakawo kamba kokungogara pasi vaivaka matara. Saka wedzinza iroro vanga vakuti kungonodai yasvetukira pamusoro pedara yorova nechepasi munhu otodonhera pasi yangoruma musoro chete yokusiya yoenda futi panext ichingodaro ichingotenderera kusvikira wadzoka futi kuna mbuya kuye kusvikiro re kuti mbuyaka mhuri yese yapera kuti kudyiwa nemhondoro kunzi vazukuru makazvitsvagira ndakakutaura kuti musauraye munhu
muenda vanomubata mamubata mouya naye isu tisitozoziva zvokuita zvine makanozvipedza amega pamaura yamunhu chionai manje dambudziko ramakuita saka pakaitika dambudziko guru kwemunguva yakusvikira zvazogadziriswa chivanhu ichocho chokuti vasapandukirwe saizvo asi zvadaro hazvina kuperera ipapo dzinza iroro kugadziriswa pacho chii chinoitwa kuti vagadzirise kunyaradza movie hati ipapo hatinozoziva kuti ambuya vakagadzisa sei muzukuru wavo kuti pasawanikwe achiramba achienderera nokuruma vanhu kwanga vakuita chipano chivanhu chavakaita chavakagadzirisana nomuzukuru wavo kuti aiwa ihondo ichipedza wakadai nevazukuru ava nokuti mumhuri ingatopera yese ndokubva vagadzirisana zvadaro asi still nanhasi mhondoro iyo yakamuka iri mhondoro chaiyo ichiruma vanhu ikazochisanduka kwakuchibuda uri mudzimu uri kutova uripo pari zvine zvinonzi Kanozvarwa sekuru Kanozvarwa uri kubuda panari pahomwe inonzani pahomwe inonzi ndiwo duta desiderio musika nova mukoma wangu ini takatogarisana kumusha uko panext door nepanext door zvekutoti uchibuda mudzimu iwoyoyo kana paita unzi Esvikiro riri kudedzwa ndinotongonzwa ndiri pamba pangu kuti nhasikwauya vamwe vanhu vari kutoda sekuru nokuti unotanga kungonzwa nokupfupa kwavanenge vachiita sekura kwavakaita kutononzwa kuti vanzwa kushungurudzwa kupi kwavaitwa kuya vanotochema vachichema vozotanga kuzonzwa vakuchidzowera hoho kurakidza kuti mudzimu yavaita sei wauya but kakushungurudzwa kwakaita vachiurava kanobuda pavakuitika kwavanoita kwese saka nedzinza irorero vakachizogara pasi atova makore iwaya tatovapo isisu avaiti dzinza iro ikasvika kana svikiro ravo rasvika vanotovadzinga kuti handisuda kuonai pano vakavauraya vaya handisuda kuvaona saka vakaona kuti tingasvika kupi tichigarisana takadai tiri wedzinza rimwe chete asi kana pakaitika mizva inoti pakuda kurongwawo zvemadzinza edu isusu hatibvumirwe kusvika ipapo ndokubva vazotaurana nemadzina namambo nemamwe midzimu mikuru vana nambuya kuti nonga paitwe kakubhadhara kanofanira kuitika kwokuti vasunungurwe vazukuru ava nasekuru vaya saka vakabhadharirana handizive kuti vakabhadharana mombe ngani kuti vachizokwanisa kunge vachiita hurukuro nani nasekuru vaya pamakore atiriwo aya pane kubva zvadaro manje tiri kureva here kuti ndo pakatanga kuchiyera padhamu apa nzvimbo iyo inenge yakatanga kuyera pakangoti sekuru waura wakandwa mudziva umo wazobviswa wazowigwa umo dziva iroro ranga rakungova dziva risisakwanisa nokuti ivo sekuru ivavava kana dei pakaitika mamwe maactivities vanhu vanomboita zvokuonga vanouya nezvimanhigiriki nezvimaescaveta zvavo vachida kuedza kuonga gold imomomo kana vanhu vanoitawo zvekungoitawo gold panning vanotonzi no musaita gold panning mudziva imomo nokuti kana dei ukada kuita kumwe kamaitiro kawo unogona kungobuda usina kana chavawana kana chinhu kana dei ukada kunoredza imomo unoona kutswera zuva rese kubva makuseni kusvika manheru pasina kana chavabata kutongoita sewanga uchingoredza mudhishi maybe otherwise ukatonokumbirira kutoti ano sekuru ndauyawo ndikutsvagawo muriwo ndikudaiwo musekuru wenyu tamhuri dzatambura chichi unogona kunhonga-nhongawo tuhowe pakuredza kwaunenge uchiita asi ukangoita chikungoredza nje hapana kana chinobuda usina kukumbira mataura nyaya yemaexcaveta maexcaveta ndeyechirungu kaya anotadza nekungono takatoizviita zvakaitika gore rapera iri vakauya vakanokumbira kuti mudzimu uripo asiwo mudzimu wakati inini handina chamunogona kukumbira kwandiri nokuti chamuri kukumbira inini wacho mudzimu uri pandiri ukafira mumvura imomo saka chinhu chamukukumbira imomo mukutokumbira musha wangu nokuti ritori guva kwandiri iguva nokuti ndo mandakatanga kuigwa imomo isati ndaizotakurwa ndichinovigwa kunzoko asi ndakatanga kuigwa mumvura imomo kwemasondo kutaura kuti ritori guva ramuri kutaura nezvaro saka ina hamungandikumbiri muchiti moda kunoonga imomo moda kunodai ndokuti endai munoonga muguva imomo hazvidi asi saka vaudzwa izvo vakabva varegera here havana kuregedza vakati isusu tigai timoona kuti maitiro atiri kuita mitemo nezvatiri kusanganidzana nazvo pari zvinezvi chivanhu hatisi kuchikoshesa tikange tichitaurwa chivanhu kuti no izvi musadai kunzi isu tikutsvaga zvemari zvamuri kutaura izvi ndezvenyu vanga vari vanhu vatema asi
vanga vaine joint venture wakaonifunga nemachina here kanga vachishanda vari saka vaingotumawo vanhu kuti endai munotikumbirira vouya kuna mambo endai munotikumbirira mambo kuna sekuru kuti vane kushanda mumvura umu wobvunzwa namambo muda unoshanda mudziva ripi mumadziva api wotaura kuti toda unoshanda padziva rakati ndo patakaona sekuti panogona kushandika nokuti pane makore pasingaite sei pasingashandwi plus nebako reria vanoona sekuti panouya nekuti nemadeposition yegold nouya maybe otherwise rinobatwa nematombo rakati saka maybe panogona kuwana madeposition yechigold saka vakumbira ndobva vaita ndobva vanzi nachangamiro inokungono kukumbirirai asi chamunowana ipo payapana nokuti ipo paipa mukukumbira pachigora sekuru ndobva vaenda zvenharo ndobva vaenda zvenharo kuti hatingamboshayi vakaita almost a month vachichera ipapo vakatobva ipapo chiskavheta chicho chatodambuka zvokucheresa zvezvia nematombo vachingorova matombo hapana chikabuda ndobva vaenda vanotora futi chimwe cheexcavheta chinyowani ndobva vabva vashanda nacho futi ipapo vakasvikira sizeni yekunaya kwemvura yakwana chikabuda hapana kubva vadzokera hapana chavakawana mudziva imomo mune mhango irimo here kana chatingataura chiri pakadzika pedziva irori kana kunze kwekuvigwa kwachifa Kanozvarwa? Ya mudziva umu munonzi mune gui chinhu chokuti chinenge chakadzika zvakanyanya richizova rinochengeta mvura kwenguva yakareba saka gui iroro rinonzi rine mwena unonobudira muzumba maramba pfunga mwena uyu tingangoda nokuti vana baba wedu vaikura vachititaurira nhoroondo iyoyi vaitaura kuti mune mumwe murume ainzika witi panguva yechibharo yabatwa vanhu chibharo vamwe vachiramba kubhadhira mitero kuvachena mudhara uyu aiti kana ari kutsvagwa paipaizva kuti tinomuwana pana Hungumwe kawitu ndopatinomuwana ndopaanogezera ndopaanoitira maactivities yake maybe pamukuruka maponde kana kuita sei anenge ari padziva iroro saka vaiti akamusvikira paipai kuti kawiti vaida kuti tiite sei tavai kuzomutora kuti timusunge tiende naye kuchibharo kweke odaira ngosi kunzi tauya kunzi achangamire ndimirire ndiri kupfeka pavari kupfeka minhingirikini yavo yavaita yematehwe kudhara hari kumbosunga pavari kumirira kudai yongoti chudu otopinda mudziva meme iwo mugarira kuti achabuda wozomona munhu uye haangabuda havasi kumuona otozonzi ari kutoridza chipowe kuchezonzi pou hatova kumhiri kupfungo koyo munhu watanga takagarira kuti achabuda panapa akubudira nekukunzoku abuda sei aenda nekupi saka pasi apa izva kuti ndikapinda pasi pane ninga iripo yedombo iroro inozostrecha richizonobudira kupi kumhiri kuzumba maramba pfungo saka ibva atosvika apa akapinda paobva atobuda atova paopen ground kunenge kwatova kuri dry akutorova hake pasi akasvika kutonobudira kuzvimakomo zviri ikoko atova kunze akutovashainira hake kutoti nokugarira inini ikoko ndatova kuno kudhara saka vanhu vari munharaunda ino yepadziva apa vanoziva here nhoroondo yamuri kutitaurira imimi yekuti panapa panoyera kubva pakashaya chife mukare ikako? ya nhoroondo iyo vanoiziva kunyanya vana ivo vatiri kutaura nezvavava vanoita zvichinamata ichi vanhu vanotora vagari venzvimbo iyoyo zvekutoti patori nerodhi hombe chaiyo inobva kumaraini chinosvika padziva ipapo panosangana tsvinje namazoe padziva irorero vanotonyasozviziva hapana mwana vasinganyanyozviziva maybe ichidiki vasisati vari nhoroondo yakakwana asi ava havatori neruzivo rwakakura. Munoziva sei kuti vanayo nhoroondo? Izvi tinogara tichiti patinoenda isa sabhuku tinoenda kumaminutes every month 28 yemwedzi wega tinoenda kumaminutes kwachangamire hapana heading iyoyo haishayikwi yenzvimbo dzinoyera madziva anoyera makomo anoyera nzvimbo dzinochengetedzwa dzinoyera dzinotaurwa every month tichitogumisirawo isusu masabhuku nevana chitoti abhatiye mudhara anongoda kuti every month pachisi chega nzvimbo dzinoyera anoti vanhu havazvizivi kubva gore richitanga kusvika gore riperi chingotaurwa nzvimbo dzinoyera chiti mwedzi wega
zvinoita vanenge zvinototiti mwana kana ivo vana vachotswera vachivaverengera izvoti nzvimbo dzinoera nzvimbo dzinoera but iye zvine zvinokuitika kumaitiro akadai taakuchizviona kuti kode zvinonda ndisingazviverenge kuvana zvaizopiwa blame kuti onai masabhuku aya havasi kuverengera vana mwana ukamubvunza kuti ini handisati ndambozviziva handisati ndambozvinzwa ukavhura kana izvini kuna sabhuku kamekete wevana maprofita vakaita tsaona iyoyi kunovhura kuti sabhuku timboonawo maminitsi mwedzi wapera kana kuti August September kumashure unoiona heading yero mwana akatoverenga ini nditori nemaminitsi acho nditori nazvo zvokuti kungonodai kuvhura mabhuku kubva muna January to this month January to October unomaona maminitsi iwayo pachitsinirwa nyaya nzvimbo dzinoera nzvimbo dzinoera musapisa moto nzvimbo dzinoera makomo akati musakwire madziva akati musaite anything mumadziva ayo yosiyana inayo kana dei ukatoya bhayawo kuti ndikuenda kunotenga chuma kumarukowa iko kwekwe achisvika pachangamiro kuti anoda kumbopinda mumarukowa anotanga kutaurwa nzvimbo dzinoera mukasvika uku kana dei kumarivha iko kwamuri kuenda uku musanomuudzai vanhu varino kuti musaonga mumadziva ayo saka zvingaita chishamiso kana zvinhu zvitsva pazviri hapana kuita misikanzwa yokusada kuteerera kuti toda kuona kuti zvinomboita sei zvikureva kuti pamapositori aya vanhu vendo vatiunganidza pano parufunhasi vakanga vachizviziva kuti havafanonge vachienda asi vakaita zvenharo dzitori nharo maybe pane zvimwe zvavaida zvikwanisiro zvavo zvavaitsvaga kuti maybe otherwise tikaenda vanoita seka kuti wakaenda mumakomo anoera ndo kune mweya chaiko chekuti nowana simba rakawanda tikanopinda mumadziva anoera anonzi aite aya ndofunga ndokuti tiwane simba rakanyanyanyanya saka tikuona mai zvakudisturba chivanhu chedu zvakubatanidza kuzogumisira pamwe amene mashandisiro zvimwe zvavanenge vakuita zvobva zvanotachanisa zvimwe zvinhu zvisingafaniri kunge zvichibatana zvakadaro. Imwe sokudzoka kwamunoita vachienda vakanga vaenda kunobhabhatidzana here vakanga vaenda kunodzinga mweya yakaipa here muvanhu vakanga vakaungana ipo kutodza kuti pakaungana vanhu ma1000s akanga atoripo kana kuti ma100s ivo nhoroondo yavo yekusvikapo vari kunzi vaida kunodii kana pane zvamakanzwa imi? Nhoroondo yavo nokuti misi yagara yanga yakataurwa kudhara kuti vari kuita misi vakaita kumasowe kwavo vakagarawo almost vakuru vacho 3 days variko vana vasati vauya vesangano vakazouya vana after 3 days day rechi4 ndo pakazoenda vana vaenda kuya kwedhay rechi4 vakaita renga ine 9 days dzavaifanira kugara vachiita asi semanzwisiro andinoita vanoti mazuva ekupedzisira ndo vanozoenda kuJordan vaenda kuJordan kwekuya ndiko vanenge vakuzonoita sei vakuJordan iko kuya vakuita baptism yavo asi mukuita kubaptism yavo vane maprocedures avanotevererana nayo havangonosvika kungonzi taakupinda mumvura vuvuvuvvu ayo vane certain procedure yavano follow into kuti uchibva iyi stage maybe otherwise nzvimbo iyo inofanira kutanga yanochengetedzwa maybe nevadare masondosi kana kuti ameno vamwe muzvigaro zvavanopanana mumachechi mene endai munochengetedza nzvimbo iyi kuitira kuti isawanikwe ichiitwa zvishereketwa Jehovha yaenda kunochengetedzwa uyezve vane yatinoti kutarisana nechipositori chavo vane maprofita vane varoti vane vanokwanisa kuvagaidha vasati vaita chinhu vogaidhwa nemweya kuziva kuti chinhu tichiita tisati tapinda machiri mweya uri kuti kudii tisati tati zvakati mweya uri kuti kudii but why vakangozonosvika kungonoitwa sevanhu vafutwa papasina wemweya papasina varoti papasina chikungoti vangoendawo semunhu wose inini zvangu ndisingambozivi kuti kana ndanzi nhasi ndikunoita kungonoita nepfungwa dzangu nekuti apa pafanira kugaidhwa nemweya vachiita zvinhu izvi endi zvinhu izvozvi zvavangada vasina kuzviitira mumadziva akafanana neiyo yayo haandastendi kuti vakambozviita last time vakatsurwa nakanzela veikoko kuti no this is first and last handidi kuzonzwa kuti madzoka muchinopinda mudziva iro riri muda kundisungisana nachifi kuti ndikukuregererai asi tikataura naye tikamuti kanzera kamugogode ukuona nyaya yako yawaita uko akati neniwo zvatondipedza iko kweye kamugogodi pavakaita tsaona iye akavati ndakati kudii Mike
ndakakuti kudii pamusoro pedziva iri kuona izvi haana chaakapindura nokuti akatonyaza kuti zvandaita ndatotsausira endi ndatoita zvimwe zvisirizvo pamusoro pekunge ndavhiringidzana nemadziva anotaurwa nezvaekuyera. Takatarisana nedziva iroro nenyaya yekuyera iyoyi, pane zvimwe here zvimwe zvakamboitika padziva irori kunze kwanhingirini kwachifi vakaurayirwa panzvimbo iyoyi? Ehe, izvi ini ndakangoita zvokunzwa, ndingati ndingazvipruvhe kuti chokwadi kana kuti kwete, asi pane hushereketwa hwakaitwa mumadzinza edu. Munoziva kuti mumadzinza eumambo munoitika zvakawanda, mukuru hunodiwa nemunhu wese. Saka mukuitika ikoko pane mudzimu unova uriwo chisikarudzi anonzi Nyamagore, akawa ano umambo hwese ihwohwo, akabereka vana vake anoti mhako, nyausaso, nyambabvu, mhako, dziri dzimba 4. Ndiye mudzimu mukuru, ndingangoti ndiye chisikarudzi, akazoita kuti neumambo hwese hwohwo huripo, akabereka vanakomana vake vari 4. Saka iyeyo muNyamagore iyeyo pavanofamba midzimi kana kuti madzishaya havangowigwi pasi kana kuti kudii, vanotowigwa mapapu. Saka mukurarama kwese bako rinenge itozikanwa kuti iri mabhonzo acho anogona kuonekwa kutonzi bhodhi yemunhu iyi. Saka makatorwa mabhonzo imomo bako remudzimu uyo. Zvichida kuva kuti tinofunga ndikatora mabhonzo emunhu mukuru stereki aiwa anokoshesesa stereki, pano zvimwe zvinozoitikawo mukukoshawo kwandinenge ndichiita. Saka ndo pakatorwa mabhonzo akanoshereketeswa achibva anoraswa mudziva iroro. Ndatiri kutaura nezvaro Hungumwe irori, ibva anoraswa imomo. Saka kutora kuti inzvimbo iri kuwiswa zvinhu zvinongokosha zvinongorema zvega zvega, zvekuti munhuwo zvake kuti ungonosvika chingonopinda munzvimbo dzakadaro idzodzo hazviwanikwe zvichinyatsobuda zvakanaka. Kunze kwezvaitika izvi tanzwa iye zvine zvikwane mitumbi miviri yakaiswa imomo, titasira mabhonzo achifa akatorwa kubakwa nemabhonzo kana kuti mutumbi wa Nyamagore. Saka pane here kubva makore iwaya, pane here zvimwe zvinoyera zvinoshamisa zvakaimboitika kunze kwevakatraya kuchera golda, pane zvimwe zvakamboitika here padziva irori zvinoita kuti titi panzvimbo ipi inoyera kunze kwevakada kuchera gold zvikaramba? Pane mumwe akamboyawo aidawo zvokuonga futi izvi, nokuti nyaya yegold ndo inenge iri kutopera stereki panyaya nokunyaya dzokutsvaga mari. Pane mumwe akabva nechemumhiri muzumba maramba-pfungwa imomo, akapinda imomo aine shavhero yake, akapinda deep down kuenda pasi, ndobva anobaya shavhero yake pasi papa zvokuti vanoda kutesta gold kuti riripo. Paunobaya uchibuda gold inofanira kusara rakanamira kurakidza kuti gold riripo panzvimbo ipapa yavanoti kutora sembo chichi. Akatora akapinda pasi ipapo, achingobuda achibva atongorohwa nemumhute kungoti kahwani kwakutobuda ropa kubva umunhu, achibva angorasa shavhero yake nokutobuda achibva aenda kwaakaenda. Hakuna anoziva kuti akanorarama here, akazoita zvipi. Haana kuzombodzoka achiatempta futi kuti apinde futi mudziva imomo. Ko varungu havauyo here nemadictator aya vachida kumbotora sempo yekuti vaone kunzi pane gold rakawanda zvakadii? Izvo zvokutora madictators izvo zvinoitika stereki. Vanotora masembos voona kuti shuwa gold rino, asi pakuda kuzorishanda kuti riwanikwe harisi kuwanikwa. Kuriwana pakuritora sembo kuti riripo rinenge richiindiketa kuti gold haapana paplant, asi yekamu kuti ngatichirishanda tiriwane, mashandiro acho ndo ari kunetsa, harisi kuzoshandika hapashandike. Nokuti uchichera panapa mainjini achitinhira makuseni muchitoti yapopodza achitinhira mainjini akupa mvura hamusina, 2 minutes mvura inongozara. Kubvirira kubvinira kunofanira kubuda neretio inoshandika nayo. Manje inongoti fasu wovha rangoti dziwa ndiya zara hamusina. Mangwana ndiya zara fuel yacho inopera. Nokushanda muchingoshanda sichikushandika hapashandike. Tichipeta chirongwa chedu chinechi tikatidzokere futi kuna mukoma. Pane dzimwe nzvimbo here dzinoyera muno muRushinga muchidimbu? Muno muRushinga kunze kweine makuni inei. Kana imo muno muna makuni pane dzinoyera here kunze kwepadziva? Ziripo makoma anoyera arimo muno. Akafanana neapi kana mungadudzira nemazita?
akafanana neriri pedyo nepanapa Nyahope rinoyera zvekare. Tiri kuenda kuna Chodza rinoyera zvekare. Tiri kuenda zvekare kune gomo iro Chiromba rinoyera zvekare. Iwayai vanadunga hezi vanoyera zvekare. Pane chisango chiri nekuno pedyo nekuno chinoyera ichocho. Zhinji anoyera pamaunga panoyera zvekare ipapo nokuti inzvimbo idzodzo dzaiva dzine madzishe dzine ivavavo. Saka dzese inzvimbo dzinoyera dzese idzodzo. Nedzimwewo dzandisingaziviwo dzinoziva naShe zvekuti kana mazosvika kuna She ndofunga ane dzizhinji dzinodarika dzandiri kutaura ipapa dzaanoziva. Saimimi dzidziso yamungape kune mhuri yeZimbabwe iri kuona chirongwa chinechi takanangana nenzvimbo dzinoyera kwete muno mumakuni kana kuti muRushinga chete asi Zimbabwe yese munoti chii kudzidzisa isusu vechidiki? Dei tachengetedza chiwanhu chedu nokuti pano tsika dzedu ndo pano hunhu. Kana usina tsika munhu tinoreva kuti hausi munhu, hauna chiremerera. Tsika dzedu ndo dzinotipa chiremerera kuti tizikane kuti uri munhu nedzinza rako nemagariro yako. Saka ngatizochengetedzai inhaka yedu iyi nokuti vazukuru novazukuru vine dzinza richatevera mumashure vanofana kuziva kuti nyika yedu kuti izikane kuti iZimbabwe yakanaka inofana kunge inochiremerera. Tichengetedza zviwanikwa zvedu kuti tigogara vachiziva yongova nhoroondo youpenyu hwese vachichengetedza zvinhu izvozvo zvisasakatike. Ngazviwanikwe zviripo. Vanouya vachizviwana vanoberekwa nevazukuru vedu vanosungwa kuona zviwanikwa izvozvo nekuchengetedza nhaka dzedu. Iyi nhaka yedu haifani kusakatika, inoda kuti irambe iripo kusvikira narini wose. Ngatichengetedze tsika dzedu, ngatizikudzei, ndo pano hunhu hwedu. Tinotenda vateereri mazvinzwira mega kubva kunana Chief Makune kutanga kwakaita nzvimbo iyi kuti ive nzvimbo inoyera inova ndo yazoshereketerwa nevanonamata vari muchipostori. Zvinova zvazoita kuti tizopedzisira taane dambudziko rekuti vanhu vaprofita vanokwana kuita vasere vashaye. Ndonhau tanga tichidzidziswa panapa. Chasara ndechekuti tioneke vateereri tichitenda vana Chief vatipa mukana wekuti vatirondedzere nhaurwa yekuyereswa kunoitwa dziva iroro. Ini ndinonzi Silvester tapfuma nei muri kutiona tiri paZimbo Live yakabatana pamwe chete neSly Media TV. Ndichitendawo Brighton Gumbo Dete ari pakamera na leto ine pamwe chete watiri kushanda naye tiri kuno KuRushinga tichinzwisisa kuti zvakafamba sei kuti tisvike panyaya yekushayikirwa nehama dzakawanda muno muRushinga dzinosvika sere. Pari zvinhu izvi ndinoti chisarai murehwa